name is Bombshow. You're welcome to my it's Bombshow Television. Musho Musho Zirikupisa. If you're new here, don't forget to channel. Tinokupedza nguva yenyu singade kurebesa. Kana wanakirwa nezvacontent yatinokanda, please kusubscribe nekulike also nekushare nekucomment pamavideos. Saka nyaya, let's get into each story of today. Right, rega ndichange nekutenda mafans eBombshow Television vanosimudzira musha weBombshow Television. Each and every day we are seeing my improvements pachannel yedu iri kukura each and every day. Nyaya ndayanayo ndeyemukomana akaenda kunoromba and 14 years after spending 4 years achigara mustreet. Pandaona nyaya iyi nepandainzwa paSaint TV, pandaona interview yacho ndashokekana ende nanhasi ndichiri kuda kutsvaga mufanire ndimboitawo interview. Saka mukomana wacho ndeuyo ari kuita se akaenda kunoromba because chaitika ndechekuti ashamisa vanhu vazhinji kusanganisira naUncle Saint pakuti anga anogara mustreet but akapfeka hembe dzinotodhura anotochena. Saka zvaita kuti vamubvunze. Mukomana ataura kuti ini ndakakura nchitambura and pana ambonzwa kuti poverty is evil. I thought kuti mafunnies but poverty is evil because inototumba kuita zvimwe zvinhu. Mfana yanga itaura kuti ini ndakakura nchitambudzika zvokuti ndakatozoona kuti zvakasiyanei nelife yemustreet. That's why ndakazoenda mustreet kunohasela. Then after that vandaenda kun'anga yekuchipinge ndo pandakanopiwa mushonganzi wekuti ndikangotsenga ndosvipa zvimidzi zvacho zvezvendomedza mushonga iwowo ndikarara ndomuka papilo pake pane mari. Like first time akati akaona 500, second time akaona 800 and third time akati akaona 300. So right now he is planning kutengesa soul yake zvokuti akanzi anorarama 44 years. It's so sad kuti muna 14 years ari kukwanisa kuita zvivindi zvakadaro ko confidence dzanga anadzo panga achitaura. It's so sad. Saka tichamutsvaga toona kuti tokupai futi mimwe mibvunzo yamuchada kuti anga achipindura painterview munogona kuisa mucomment section ndoinyora pasi. Maybe Sunday zvikafamba zvakanaka ndichanomuita interview tononzwa kuti mukomana uyu zvakanyatsofamba sei chaizvo. Pane zvandoda kuzivawo zvakatoti zvandoda kuenda kunobvunza kuti ndipe mafans eBombshow Television muzvionere. Saka iyi nyaya iyi ndaitora paSaint TV paanga achiinterviewa mukomana. Saka pakaipa. It's so sad and shocking at the same time.